Mangwanani akanaka hama munashe. Sunday yanhasi nderimwe zuva ratinorangarirawo mazuva 10 eminamato yePentecosta. Saka nhasi shoko redu rakananga navo nokubata kwomweya mutsvene waMwari mukati mekereke yake tsvene. Tisati taverenga shoko ndichakumbira mai mufundisi pandasvika vanamati. Tinamate. Mwari wedu wokudenga, Mwari wemasimba ose, mangwanani ano muzita raJesu. Tinokutendai Mwari wenyasha nezuva rino Mwari ramatipa ramatitendera kuriona Baba enyasha dzenyu. Toda kunamata mangwanani ano Baba pachaparidzwawo shoko renyu Baba nemurandarume wenyu wedu wokudenga. Tirize kutaura kwenyu Mwari, tinoshuva Mwari kurarama mukati meshoko renyu, tichiita kuda kwenyu Mwari. Chivai nesu pasevhisi ino kubva zvino nokusingaperi muzita raJesu. Amen. Nhasi tichaverenga shoko redu pabhuku yavatongi 16 kubva ndima 4 kusvika pa9. Judges 16 verse 4 to 9. Musoro weshoko unoti Samsoni unonyengerwa naDherira. Zvino pashure akada mukadzi wakanga agere pamupata weSoreki wainzi Dherira. Madzishe avaFiristia akakwira kumukadzi akati kwaari, munyengetedze uone kunobva simba rake guru, uye kuti tingamukunda sei, kuti timusunge timumanikidze. Ipapo mumwe nomumwe wedu uchakupa mashekeri esirivheri ane 10 ramazana nezana rimwe. Zvino Dherira akati kuna Samsoni, ndiudze hako kuti simba rako guru rinobvepi, uye kuti ungasungwa neiko umanikidzwe? Samsoni akati kwaari, kana vakandisunga namarunda matsva 8 achigere kuomeswa, ndichashayiwa simba ndikava somumwe munhu. Ipapo madzishe avaFiristia akamuvigira marunda matsva 8 achigere kuomeswa, iye akamusunga nawo. Zvino wakanga ana vavandiri vakanga vakavandira muimba yomukati. Akati kwaari, Samsoni, vaFiristia vasvika. Iye akadambura marunda sezvinodamburwa rwonzi rworuchinda kana rwanzwa moto, naizvozvo simba rake harina kuzikanwa. Ndiwo mashoko andoda kuti tibate nawo, ndichitanga nokukuvhunza muKristu pazuva ranhasi kuti simba raunaro unoziva here sikreti yekwarinobva? Zvino zvaunoziva, kana kuri kuti waziva sikreti yekunobva simba raunaro, haunawo here kuudza muvengi sosi yesimba rako kwarinobva? Ndo nyaya yandoda kuti tipinde pairi nhasi, asi tichibata nomusoro weshoko unotiwo, mweya mutsvene unotisunungura pamisungo yomuvengi. Mweya mutsvene unotisunungura pamisungo yomuvengi. Pano tinoratidzwa murume wakasungwa nemabote, kana kuti nezvaisunga kwai zvinokwana 9 zvakasunga nguva imwe chete. Asi zvino nokuti mweya waMwari waiva pamusoro pake, paanomutswa kana kuti paanomuka, unodambura misungo iyi zviri nyore nyore, nokuti mweya waMwari waiva pamusoro pake. Saka sikreti yesimba raSamsoni yaiva yokuti mweya waMwari waiva pamusoro pake. muKristu uno mweya waMwari, muKristu unotungamirirwa nomweya mutsvene waMwari, unodambura misungo yowakaipa. Regai titarire zvishoma background yaSamsoni. Kuti Samsoni waiva mwana waManoa, wakazvarwa panguva yavatongi vaIsraeri. Panguva yorudzi rwaIsraeri vakanga vakadzikira zvikuru pakushumira kwavo. Saka Mwari waivarega imwe nguva vachitambudzwa navaFiristia senzira yokuvaranga, asi Mwari waimutsa mutongi pane imwe nguva waisunungura vaIsraeri. Panguva ino tiri panguva yajaji kana kuti mutongi Samsoni wakasunungura vana vaIsraeri
akarwisana nomuvengi waIsraeri wainzi muFiristia akakunda. Pamwe tinonzwa kuti waiuraya ma1000s nguva imwe chete achishandisa rushaya rwembongora. Murume wakanga ane simba guru uyu. Tinoona pachikamu chataverenga achitonzi naDherira, toda kuziva kuti simba rako guru rinobvepi. Madzishe avaFiristia avo tinoona kuti anouya kuti ataure naDherira kuti iwe taura nomunhu wako uyu akuudze secret yokuti simba rake rinobvepi, simba rake guru rinobvepi, nokuti vaimutya. Imbofungai madzishe 5 vachiuya nguva imwe kuzokumbira Dherira. Vanoda kumupa mari yakawanda zvikuru yokungoti areve secret yesimba raSamsoni. Mari iyi kana ichitariswa nevanoziva kukonvheta mari yenguva iyeyo nenguva ino, zvanzi inotosvika maUSA kana kuti maUS dollar 750,000, nearly a million. Kureva kuti vanhu Samsoni vaimutya ende vaida kutoti vamubate chose. Saka vakaidza chose chapavaigona napo kuti vabate muranda uyu waMwari. Samsoni wakanga ari munaziri, kureva kuti munhu wakanga akasanangurwa kubatira Mwari, kurwa nomuvengi. Wanga asingafaniri kugerwa musoro wake, uye wanga asingafaniri kubata chitunha, wanga asingafaniri kunwa waini kana kuti zvinodhaka. Saka zvino tinozoona kuti weakness yaSamsoni yakauya kunyaya yamadzimai. Ndo wakava musungo apa tinoona kuti asvika pamupata weSoreki unodanana nomukadzi wainzi Dherira. Dherira wanga akangwara chose, nokuti paakataurwa naye namadzimambo avaFiristia wakanyengerera Samsoni. Kusvika Samsoni ataura chimwe chaaifunga kuti chinganyevenutsa mwoyo waDherira, asi chisiri chokwadi zvacho. Pachikamu chokutanga Samsoni wakagona kuvanza secret yesimba rake. Haana kureva panobva simba rake kumuvengi. Saka vakamusunga zvavo. Dherira ndokubva ovhundusira akati, Samsoni vaFiristia vasvika. Samsoni zvanzi wakangodambura nyore nyore zvanga zvakamusunga, nokuti haana kureva panobva simba rake. Saka ndati muKristu usareva, ziva secret yesimba rawakapiwa naKristu. Usaudza muvengi izvezvo. Totarisa tichiona kuti pakurarama kwomuKristu pane misungo yakawanda inogona kutibata. Samsoni musungo wake wakanga uri wamadzimai. Tinotonzwa kuti pamwe wakada mukadzi paTimina, pamwe wakada mukadzi paGaza, pamwe ndokuzodazve chifeve ichi kana kuti mukadzi wainzi Dherira paSoreki. Saka ndo rakanga riri dambudziko raSamsoni. Vana baba, nhasi chinowisa varume vazhinji inyaya yemari. Munhu akaita kondakta wekombi unototenga yake achiba. Munhu akangonzi wava shopkeeper achitengesa mushopi womumwe unotovaka we yake nokuti odha achisa zvinhu zvake. Vanhu vanobatwa nomwidzi wokuba. Vafundisi chaivo, tinoona vafundisi unogona kuidzwa ukatora mari yamatapona, ukatora mari yezvipo, zvigonyadzisa zvobuda. Pano mwidzo wemari wabata vazhinji, kwete varume vega, vakuru navadiki, vana vechikoro chaivo. Kuna vamwe vanoba mari kuzvikoro chaiko, kunzi mwana watobirwa nomumwe mwana wechikoro. Kuma boarding schools hatichatauri. Vana vechikoro vamwe vachitoita unyanzvi hwokupaza matrangi avamwe, vachitora chikafu nemari nezvinenge zviri mune mutrangi romumwe. Kune misungo inobata vanhu yokuba. Kune misungo inobata vanhu youpombwe. 1 Korinte 6 verse 18. Tizai upombwe. Vakomana, vasikana, tizai upombwe. Unoona musikana achindorara kurudyi nomurume womunhu. Saka kana wozoenda kuhoneymoon gore raunochachata, uchaenda kundodini wakatoenda nashuga daddy. Tizai upombwe. Mweya waDherira uri kubata vanasikana vanhasi. Mweya waDherira uri kubatawo mamwe madzimai vachinyengera varume vachisvika pakurasika, vachinyengera varume
vachisiya mhuri dzavo. Ndinoti nhasi muKristu ndiwe wakatariswa, ndiwe uri paspotlight. Muchaona kuti Samsoni paakangosvika paSoreki, madzishe avaFiristia vaimuongorora vachimuteverera vanga vatoziva. Saka vakaenda vakandotaura naDherira. Munomboziva here kuti Satani unokuteverera, Satani unokuronda. Svinurai murinde muvengi wenyu dhiabhorosi. Unofamba-famba seshumba inovomba ichitsvaka waingaparadza. 1 Peter 5:8. Satani unotsvaka kuparadza muKristu. Asi pano zvanzi svinurai. Muchaona kuti Samsoni wakanga arara paakazosungwa. Saka zvino paanozonzi vaFiristia vasvika, ndo paanoti pepo, muKristu usarara, unosungwa wakarara. Ko Satani zvaanoita imi, unotanga asunga munhu, ochizobva aita zvaanoda nomunhu uya. Saka ndati ini midzo iri kusunga vazhinji yokusazvibata, vakuru navadiki. Vamwe varume unoona murume wakura chose over 60 achingoti isu vechidiki, watokura. Munhu anomudzimai navana uchaita wechidiki kudii? Ratidzawo kukura pafungwa namaitire ako. Kwete kudai uchaitawo zvimashuga, uchaitawo maswiti 16 kwanzi ndinomusikana mudiki-diki, unomudii munhu anomudzimai navana. Umwe unototsunga kutaura kuti mudzimai wangu hagezi, sipo yacho wakatenga here namafuta? Zvipfeko zvacho unomutengera here? Nokuti munhu angocheni pasina chiripo. Ndiri kuti tarirai midzo iri kubata vazhinji panguva ino. Vanasikana vanobatwa nomweya wanaDherira, vamwe vachibvisa mimba, vamwe vachitamba neshamwari dzakaipa, peer pressure. Unotosekwa kunzi uri mhandara. Zvanzi asuna mbuya vari pauri. Zvanzi une spiritual husband. Hapana chitema pakusava nomukomana. Hapana chitema pakusaroorwa. Nokuti kuroorwa zvinobva nokuti Mwari wakakupa zvipi. Saka ndofanira kugutsikana nezvandiri pasina kunyengerwa. Vanasikana, kana uno utsvene hwako uchengetedze. Kana ukanzi une spiritual husband, wovaudza kuti ndinayo, ndiJesu. Ndiyo secret yangu yokukunda nokuva mhandara. Vakomana, hapana chakaipa kunzi una musikana kana kuti uri jaya. Chengetedza ujaya hwako. Samsoni wakanga ane simba raMwari. Isuwo tiri vanaziri vanhasi, panguva yePentekosti yatiri kurangarira simba romweya mutsvene, secret yomuKristu yokukunda, secret yomuKristu yokuparadza muvengi. Samsoni wakadambura tambo dzavaFiristia nokuda kwomweya waMwari waiva maari. Ndatarisa pa 1 John 3 ndima 8. Panoti ipo Jesu Kristu wakauya mukati muupenyu hwedu, mweya mutsvene wakatumwa naBaba mukati muupenyu hwedu. Zvanzi wakaoneswa kuti uparadze, udambure tambo dzomuvengi, uparadze zvisungo zvomuvengi. Mwanakomana waMwari wakaoneswa naizvozvo kuti aparadze mabasa adhiabhorosi. Saka mabasa adhiabhorosi ose aanosunga nawo vaKristu anoparadzwa nomweya mutsvene waMwari, anoparadzwa nesimba raMwari. Zvanzi matiri mune simba guru, Johani 1:12. Asi vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari, avo vasina kuberekwa nenyama kana neropa, asi naMwari pachake. Saka hama dzangu, tiri vanaziri, tiri vasanangurwa vaMwari, vakasanangurwa kuti tibate basa raMwari, tiparadze mabasa omuvengi, tiparadze nhema dzadhiabhorosi. Hama dzangu, makamboona here nhema dziri kubuda panyika ino, dziri kubuda pasocial media? Kana totaura zveCovid-19, panobuda dzimwe nhema dzinobuda dzichitsanangura kumatangire ayo, dzichitsanangura zvainoita. Asi isu tinoti tingangoparadza nhema dzomuvengi nokutevera vaya vano unyanzvi, kwete kuti zvese zvatangoverenga nezvatanzwa tototi kiwa COVID-19 yatowanikwa, vamwe vachitomwa mamwe mapiritsi asinei naizvozvo nokuti vangozviverenga pasocial media.
nhema dziri kubuda dzakawanda mazuva ano pamusoro poupenyu. Saka zvino ndinoti muKristu kukunda kwako panguva ino yeCovid-19 kuvimba naMwari, kunyengetera. Secret yomuKristu yokukunda kwake, secret yomuKristu yokurambira pazvokwadi, kunyengetera. Samsoni waigara achiziva panobva simba rake, saka waimira naMwari. Asi zvino tozoona chiedzo chikuru chakauya paari ndechamadzimai. Kweiwe muKristu, ndechipiko chinokuedza? Ndechipiko chinokunyengerera? Kuna vamwe vaKristu vokuti zvimwe zvese vanokunda, asi wozowana zvimwe zvaanoti ichi ndo chinondikurirawo ichi. Chaunoti chidoko chinokukurira ichocho ndo chichakusunga. Mweya Mutsvene wakatisunungura isu. VaGalatia 5:1 inoti iyo, Kristu wakatisunungura kuti tive vakasununguka kwazvo. Naizvozvo mirai nesimba muregezve kusungwa nejoko rouranda. Saka iwe muKristu haufaniri kuchasungwa kaiwe, nokuti taziva kuti Kristu wakatisunungura. Ngapashayikwe chimwe chatinorera. Kuna vanhu vanorera zvimwe zvinhu zvinozovaparadza. So mumwe munhu wakarera mwana weshumba, ndokubva akura mwana uyu achirera mwana weshumba kusvika imwe zuva yamudya. Kuna vanhu vakadyiwa namapetsi, mawild animals avanga vaita mapetsi, ndokubva yazomupandukira rimwe zuva yava mhuka huru. Chivi chaunoti chivi chidiki chichakupandukira rimwe zuva. Kuna vanhu vanochengeta godo, kusungwa negodo chairo rokuti pamuchato vamwe vachipembera iye unenge akasunga chiso, iye unenge achinzwa pamwe zvimwe zvaanonzwa, achitemwa nomusoro wokungonzwa godo kuti mwana womumwe wachata. Kuna vanhu vakasungwa nehasha, vana mai vari kurohwa neseri kweruoko dziri mbama, navana baba vanonzi vana baba vesungano, vana mabhande, vana mai vanotukwa namafafafa amashoko, navarume vanozviti varume vesungano, varume vakasungwa nehasha. Mumwe wakazouraya mudzimai nazvo, mumwe womukadzi akaurayawo murume. Zvanzi nenyaya yokuti wachinjirei chanelo yandinoda, ini ndine chanelo yandinoda paTV. Saka kwawakutora chinokuvadza, kwawakurova murume ndokufa. Ndiri kuti chivi chaunochengeta chokusaregerera, chokuramba uchingopaila zvinhu zvawakamakira mumwe munhu, rimwe zuva uchakuvadza mudzimai, rimwe zuva uchakuvadza mwana. Kuna vabereki vanoranga vana vachirova namatanda chaiwo, mumwe achirova nesipunu kana seri kwemugoti. Tarirai kuti chinhu chaunongoti chidiki diki rimwe zuva chichakuitira zvakaipa, chinokuparadza. Wopinda mujere, wofa nesitiresi kuti ndakazviitirei, wotambura hako nokukumbira ruregerero kuti sori ndakanga ndatsamwa, sori ndakanga ndafurirwa. Vamwe vachiti ndanga ndakadhakwa sori, vachirevera doro nhema, nokuti wachengeta chivi chokusvitsa pakunyadziswa, chokusvitsa paya pokuti unoparara chimiro, unoparara nechiKristu nokuda kwechinhu chawachengeta. Kana nyoka iripo zviya, vanhu hamuregi kutiza nokuti chinyoka chidiki chiri poisonous. Chero ukarumwa nenyoka diki zvakadini, kana ichingova nyoka iri poisonous unofa. Saka ini ndinoti chivi chingava chidiki zvakadini, pakuona kwako zvokwadi chinokusunga. Rimwe zuva ukabatwa navaFiristia. Samsoni wakanga avingwa namadzishe 5. Ndiri kuti wakakombwa. Zvanzi kunyange nemweya yakaipa iri muchadenga inoda kukusunga. Asi ndinoti zvino rangarira secret yokuti simba rako muKristu rinombobva panani. Ndanga ndichitarisa mambo Jesu vachitaura paRuka 4:18 pavanoti mweya waJehovha uri pamusoro pangu, nokuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Wakandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo. Ndoda kuti uzive, hama yangu, kuti iwe wakaita saSamsoni. Samsoni achiitwa munaziri, Samsoni achiva mutongi, hazvina kungoitwa kuti ave nembiri yokungonzi Samsoni haabviri, une simba guru, wauraya shumba, wauraya vaFiristia. Haisiyo nyaya. Samsoni wakapiwa simba iri kuti ashumire Mwari naro, aparadze muvengi,
asunungure vana vaIsraeri. Ndinoti simba rawakapiwa muKristu harisi rokuita mafani naro, harisi rokuita show off naro. Aiwa, simba iri nderokuti iwe udzikinurwe kutanga, usunungurwe pamabasa adhiabhorosi. Ndati munaziri wanga asingamwi doro, asingamwi waini, munaziri wakanga asingageri musoro, wakanga asingabati chitunha konesuvo. Seiko tichiona vanaziri vaKristu vachiraradza, vachidhakwa kuita mbiri yokudhakwa muKristu? Seiko vanaziri vaKristu tichiona vachiita mbiri youponge, vanhu vachitonyengana chiunga chimwe chete, kutodzimai nhingi nababa nhingi vari kutorana, asi umwe nomwe uno murume wake, uyu wane mudzimai wake? Zvinofamba sei? Vane veithiwo vachitoita mapipi kuti vari mukomiti ndo vanotonyengana? Zvinofamba sei? Tiri vanaziri isu. Sei tichiwanikwa muzvinhu zvenyika, kutoita maexperts muzvinhu zvenyika? Tinofanira kusunungurwa kutanga isu, tosununguravo vamwe. Samson wakagona kuzvisunungura, pokutanga ambokundavo vaFiristia. Asi tinozoona pokupedzisira tikaramba tichienda mberi, Samson wakazosungwa nokuti wakaudza muvengi secret yepanobva simba rake. Nokuti wakazoreva akati handambovevurwa ini, ukavevura musoro uyu zvokwadi simba rangu raenda. Samson wakazonyengerwa naDherira. Konai muKristu unotambireiko navanhu vakaipa? 1 Vakorinde 15:33. Musanyengerwa, ushamwari hwakaipa unoodza tsika dzakanaka. Ndo pachapera simba rako ipapo, paunotambira muchivi, paunotamba navanhu vakaipa uchiti kungofara zvedu. Ishamwari yangu, asi zvaanoita zvakaipa ina handiiti izvozvo. Iwe uripo kuti usunungurwe first, wosununguravo vamwe. Maridzo yako, mararamiro ako, mashoko ako anotaura ngaasunungure vamwe. Ndoda kutanga nemi vana baba, mudzimba dzenyu lifestyle yenyu inosunungurawo here mhuri yenyu? Mukadzi wenyu unosununguka here kana achifunga pamusoro penyu musipo? Mwanasikana wenyu ungademba here kana kuti ungashuva here kuti kana ndozoroorwa ndoda kuroorwa nomurume une character seyaDhedhi kana kuti baba vangu? Kana kuti paanotonyengetera unoti Mwari kana ndozowana mukomana musandipavo wakaita saDhedhi? Mai, mwanasikana, mwanakomana wenyu chaiye ungashuvawo here kuzoroora musikana ane character seyenyu? Kana kuti pamwe ungatonyengetera achiti Mwari musazondipavo musikana ane character seyamama vangu? Ndiri kuti character yedu vana mai inosunungura here mhuri dzedu? Character yedu vana baba, kweivo mukomana uri muenzaniso here kuna vamwe vana? Kana kuti vabereki vanototi musatamba nomwana wokwanhingi nokuda kwounhu hwako, nokuda kwepamuromo kwako, nokuda kwounzenza, nokuda kwousimbe. Panguva ino, hama dzangu, ndinoda kudzokera pashoko rokuti muKristu kunda miedzo. muKristu iwe wakaita saSamson, wakapiwa simba raMwari, rega kusungwa nomuvengi. 1 Vakorinde 10:12 inoti, naizvozvo unoti ndinomira, ngaachenjere kuti arege kuwa. Saka isinyeyongozvikuza kuti I'm a prayer warrior, ndiri murume wesungano. Kana ukasachenjera unowa. Vimba nesimba romweya mutsvene waMwari, uye ziva kuti unofanira kuramba uchinyengetera, unofanira kuramba uchizvininipisa uri pasi paKristu kuti ugokunda. Mwari vatiitire zvakanaka panguva ino yatinorangarira kubata kwomweya mutsvene mukati muupenyu hwedu. Takapiwa simba guru rokukunda kana COVID-19 kana zvimwe zvirwere, rokukunda miedzo. Mwari vatiitire zvakanaka panguva yamangwanani ano. Amen. Tinamati Mwari wamasimba ose muzita raJesu, tinokutendai nokuti munotisunungura pamisungo yowakaipa, kuti tive vakasununguka kwazvo. Tisunungurei. Kuna vamwe vakasungirira zvakaipa, vamwe havaregereri, vamwe mukadzi nomurume chaiye vari kurarama musame house, same room, asi havana kuregererana. Mumwe nomumwe une zvaakasungira, zvakasungirirwa nomuvengi. Pana mabote atakasunga nomuvengi takarara, ndokungozomuka tasungwa hatizivi kuti zvakabva nepi. Baba vokudenga, dzingaiwo kana mweya yakaipa,
inotisunga, inosunga vaKristu tive vakasununguka kwazvo. Baba, tibetserei tichengetedze rusununguko rwatakawana, independence yatakawana yomweya iyi, tiichengetedze nokusingaperi. Nyasha dzaShe Jesu Kristu norudo rwaMwari Baba nokuwadzana kwomweya mutsvene zvive nesu tose kubva zvino kusvika nokusingaperi. Amen.